How long will the army be in the public hospitals? How long will the army be in the public hospitals? Well, the army will be there to give assistance. They're always there, ready and waiting whenever we have a shortage of this kind. Honorable Achikumbro, just briefly show now what you said. It is in Zagamira say Muspatara. The Muspatara, yes, tine vashandi vashoma asi takumbira kuti vemauto ma-uniformed forces vepolice vekuprisons vauye vatibatsire muzvipatara zvedu, saka ndo vari kutibatsira nguva ino. Ende tinotendawo kune vamwe machiremba vashoma vanga vasarawo vachingobatsira, saka tinovakudza, tinoramba vachingokurudzira kuti varambe vachingobatsira vanga varimo, vanga vagara vauya kubasa ikoko, saka hapana chakaita.